Kaziwai zvakare vadikani, mufaro wangu kuchingamidzai zvakare kuchirongwa chedu chemazuva ose konai pasta patiri kubatsirana kupindura mibvunzo yatinayo inopindurikawo zvakare neumbowo hwatingawana mukati mebhaibheri. Saka ngatisaregedza, ngatisatya kubvunza any question that you have that can be addressed biblically. Please feel free to send it through to us. Tinobatsirana, Mwari achitibatsira. Nhasi tiri kupindurawo zvakare umwe mubvunzo wakabvunzwa neimwe hama yedu pachirongwa chino pakonai pasta. Mubvunzo regai timboverenge wakati rebei, but regai tiuverenge sekuuya kwawakaita. Unoti iwo tinosungirwa here kupemberera mazuva akaita sema-birthdays, Christmas, Independence, New Year, Easter, etc. Tinosungirwa here, is it a must that we must take note of and celebrate such days as Easter, Christmas, birthday, New Year, whatever, independence? Mwari anotisungira here. Regai ndikasike ndabva ndati hatina kana verse 1 inotirayira kupemberera mazuva iwawo. Vhesi yatiinayo ine chekuita nekupemberera mazuva izuva rechinomwe, zuva resavata. Alright, ndichaiverenga. Ndoda kuti nditi nini, the unfortunate thing is munyika muno vanhu havachagoni kuita zvinhu kuziva kupatsanura zviri right nezviri wrong. Vanhu vakuti zviri wrong ndo zviri right ndo zviri wrong. Ende kune vhesi inotodaro kuti vane nhamo vanoita izvozvo. Chakanzi naMwari, rangarirai muchengetedze. Mwari havadi kunzwa nezvacho. Zvisina kutaurwa kunzi rangarirai muchengetedze. Vanhu vano waste my resources on that, and they always make sure that they will take note of such occasions. Handisati ndati zvakaipa here zvakanaka, ndiri kungotaura hangu kuti tine zuva ratakanzi naMwari rirangarirei. Vanhu havaridi. Ukangoti izvo pano watounyanisa kumeso newatovhara nzeve nekuti ndatoritaura kuti izuva resabata. Vanhu havadi, but rine vhesi. Then zvisina vhesi zveindependence, New Year, Easter, birthday, vanhu ndozvavanomhanya nazvo, and vamwe vanotokwira ndege chekunopembera birthday, kutoenda kure vachinopambadza maresources. Saka zuva rakanzi naMwari murangarire. Kana mada zvekurangarira mazuva, it's only one. Ndo Exodus 20. Exodus 20 verse 8. Remember the Sabbath day by keeping it holy. 6 days you shall labor and do all your work, but the seventh day is a Sabbath to the Lord your God. On it you shall not do any work, neither you nor your son nor your daughter, your maidservant, animals, alien within your gates. For in 6 days the Lord made the heavens and the earth, the sea and all that is in them, but he rested on the seventh day. Therefore the Lord blessed the seventh day and made it holy. It's an explicit commandment. Kana takutora zvemazuva anofanira kupembererwa nekuchengetedzwa. It's an explicit command. It's the seventh day. Ndo rinofanira kuchengetedzwa. Ende mukaenda pana Mateo 24 verse ya 20. Tarisai muone zvakataurwa naJesu Kristu. Mateo 24. Bosa mwana zodzoka kuti haiwa ndezveku Old Testament. 24 verse ya 20. Mateo anoti kwete Mateo, Jesu Kristu mbune anoti iye panapa, pray that your flight will not take place in winter or on the Sabbath. Jesu ari kutaura about the destruction of Jerusalem which was coming in AD 70. Jesu akafa muna AD 31. And ari kuti 40 years from today pamuchange maakuzotiza munamatire kuti musazotiza uri musi wesavada, because mungazori kanganise zuva iroro. Kureva kuti 40 years after the cross, Christ was still expecting people to observe the Sabbath. But 40 years after the cross, 2000 years after the cross, vanhu havachadi the Sabbath, vakuda independence. Vanhu havachadi Sabbath, vakuda Easter. Vanhu havachadi Sabbath, vakuda Christmas. Vanhu havachadi Sabbath, vakuda birthday. Zvisina vhesi. Handisi kuti zvakaipa, but ndiri kuti kana wakoshesa Christmas, no problem for whatever reason. But chimbozvibvunza kuti zvakanzi koshesa wambozvigona here? Usati wamhanya kuindependence nekuChristmas nekubirthday nekuchi zvinotori nemurayiro. Wambozvigona here? Usati wamhanyira zvimwe zvese zvisina murayiro. So mukazoenda kuna Isaiah chapter 1 manje verse ya 14, regardless of the context, but ndofunga togona kuwana pfungwa yakakosha ipapo panyaya yekupembera mitambo nei zvikuru sei kana vanhu vasiri kuchengetedza zvimwe zvakarayirwa naMwari. Isaiah 1 verse 14. Your new moon festivals, your appointed feasts, my soul hates. They have become a burden to me. I am weary of bearing them. When you spread out your hands in prayer, I will hide my eyes from you. Pamene muchipemberera ma-new moon kugara, because ma-new moons anodeterminwa nekufamba kwemwedzi nekuuya kwemazuva. Ndo vana independent, vana new year manje ivava. Nhasi new year takupemberera taragoretsva. Pamene muchipemberera izvozvo but musinganditeereri. Zvikanzi I am now wearied, I am tired. My feasts enyu, I hate them. Pamunoita mitambo yenyu muchidya paya musingateereri zvimwe zvakataurwa naMwari. I hate that. Saka kana tida kupemberera birthday,
the first condition must be, are we obedient to God? Tisatagadzira mutambo wekupemberera, lest Mwari anoti ndaneta nezvimitambo zvenyu, ndaneta nezvimanyumunhu zvenyu, ndaneta nekudya kwenyu, ndaneta nemabiko enyu, ndaneta nekupemberera kwenyu, chandiri kutsvaga kuteerera. So you must first of all ask yourself, before I bake a cake for my husband this month, birthday rake musi wa22, ndinoteerera Mwari here? Because kana usingateereri Mwari asi worangarira kuti kune birthday rakazvarwa murume wangu randira kupemberera, hanzi Mwari, I hate that. Kana usingateereri Mwari kumwe kwesoko, worangarira kuti Jesu Kristu akazvarwa ndira kupemberera Christmas, hanzi Mwari, I hate your celebration. Kana usingateereri Mwari mutemo uri pachena, rangarira zuva reSabata uri chengeteri wedzveni, asi worangarira reEaster, hanzi I hate that. Because Mwari haana paakambonzi rangarira Easter. Saka it's a very clear thing what is important and imperative, and what is prerequisite and basic and foundational is, are we observing and obeying God pane zvaakatara tisati tatanga kutaura zvemabirthday nezvinezvi. Saka kupemberera mamwe mazuva esaya kunogona kusava kwakaipa, kunogona kusatova kwakaipa kana uri kuteerera, but kana uchiziva kuti kune zvimwe zvakanzi ita naMwari waudi, then God is saying, I hate all your other feasts. Saka tofanira kuita a thorough introspection, tizvibvunze kuti are we obedient before we start talking about our birthdays and our New Year's and Easter and everything else. Are we obedient to God? Ndofudaira kuti tabatsirikana, dai Mwari akatikomborera. Amen.